No kuti munhu mumwe nemumwe achapa an account pamberi pamwari. Ucharongedzera zvako mwari kuti paina mata vamwe. Iwe waive kuti uchiitei? Amen. Amen. Ndiudzirari pedwa kuti iwe zvanzi uchanotsanangura. Muudze mubaye baye nemunhu kuti iwe wanzi uchanotsanangura. Anenge aramba kubayiwa nemumwe undiudze kuno. Hallelujah, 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 hallelujah. Nokuti kubvunzwa uchatongobvunzwa chete. Asi chokudaira ndonyaya manje. Kuti uzomira achiti aishe, sorry Jeroboamu akanga aumba chimhuru. Kati watani? Kara anonzi Jeroboamu ndiye. Wati akanga aita sei? Aumba chimhuru. What is that? Amen. Amen. Unenge wakunge mbavha yakabe injini. Nokuti musi wokutongwa kumuti simudza injini yaakambogona kubva pamotikari anoitadza mukoti. Amen. Bhuromo reinjini rinorema asi dhimoni roumpavha rinokusimudzisa injini nemapistoni ayo. Haleluya, haleluya. Asi kana wapambere pomutongi kuti simudza bhuroko rako ndikonza handigoni ndiani wanga ndibatsirewo. Ndozvinoratidza kuti mbavha manga makawanda nhaika makatembedzana musi wawakatakura kwanga usiri wega. Amen. Chitudza une waive nani zvireva unenge wabatsirwa nedhimoni. Amen.